wakatora mukwasha akaita kurwisana mukadzi wake mukuru nemudiki wangu akarohwa ndobva aenda kupolisi ndobva zvaita mapepa epolisi ndobva katangira murume ndiaipa umboo yega polisi achinyoresa mapepa saka mwana wekuchipatara mukadzi wapo unoti akakwana. Saka ava ndavabvunza kuti vari kudanana here, vakati hongu tikudanana, zvekuti ane mumwe mukadzi wekutanga chiparicho muno muZimbabwe chinoita sei chinobvumirwa handitika makangoti grocery ka anowigira 2 kg nechingwa chete zvatokwana otouya kuti grocery ka right. Mwana wenyu imimi ndiye ari kuenda kunosika rudzi uku handiti, asi muri kumuti zveshausha $100 mwana kuti nhonga plate $100 ndiye achitakura mimba, ndiye achanoshanda uko, ndiye achazodididi, ndiye achatukisa chingai $100. Nyaya mkwasha ndinoda pfuma yangu. Pamusoro imambo, pamusoro makurukota ndivose vakateerera. Ndakumbira mumanga ndari mune. Pamusoro imambo makurukota ndivose vakateerera. Nawe pakudaiso nemukwasha wangu. Nawe yakatangira pakuti ndisvike pakuzonasvika pakuya pano. Nawe kuti mwana wangu wakatora mukwasha akaita kurwisana mukadzi wake mukuru nemudiki wangu akarohwa ndobva aenda kupolisi ndobva zvaita mapepa epolisi ndobva katangira murume ndiaipa umboo yega polisi achinyoresa mapepa saka mwana wekuchipatara mukadzi wapo unoti akakwara ambogara ku4 days ndobva yadzoka kupolisi. Asi kuda kutaura nyaya yekurwa tiri kuda pfuma aiwa ndoko tiri kuyakatangira vakarambana here? Aiwa vari vese but mwana ndiri kucheta ndega manje hapana chandati ndawana. Aiwa mirai vari vese havana kurambana kugara kwacho manje ndinotora kwedza utsana havana kurambana handitika kuti titi mba iyi vari kugara vese noti mwana alright okay fine mwana wenyu ari panapa aripo uya panapa iwe tidimbure nyaya uya tori mudzimai yacho umurume hapo uya aripo okay. Now iwewe wauya uyu murume wako okay fine. Now pambiri pari napo ndepekutanga kana pechipiri? Ndepekutanga. Okay. Murume wako uyu akabvisa pfuma? Haana kubvisa pfuma, unomuda iwe munhingi, unomuda mukadzi wako? Aha, fine, good. Zvatopera. Chichajai pfuma yenyu? Dare ndiro ngati tibatsire, ndokuti ndosaka tauya pano kuti tibatsire tichajire, nokuti nyaya yakatombotaurika zvikanzi aiwa endai kunoita zvikudare munotauriranaiko. Hamuna kugarisa, hamuna kuningirika? Vakangobvunza vauye list hamuna here kuchajani? Tina bhozi inini chandipa ndinyanye kufamba pa noti uyu mwana kana tsvakire kunombonana hapana akangoya tati inzwai tati makwira muchiti mukwasha ndinoda chipfuma zvese zvokunetsa navo vari kupopotedzana vari kunyimana sauti vari kudidi asi ndiwo musoro wonyaya mukwasha tikuda chipfuma yangu zvokurwa zvokuti zvioneka mumba handitika fine. Saka ava ndavabvunza kuti vari kudanana here, vakati hongu tikudanana, zvekuti ane mumwe mukadzi wekutanga chiparicho muno muZimbabwe chinoita sei chinobvumirwa handitika. Izvezvi zviri pakuti imi muda kupiwa pfuma yanyu, tipei list, tipe mukwasha list. Hamuna list. Vai vazovambogadziswa vai vari avo indai zvakare munogadzisa vaenda futi vai vaenda kwavo vapasopa vabatsireni chairperson
Uyai vabatsire vanhu ndiani mumwe angabatsire kuti vagadzire nini munovabatsira ndiye munobatsira kugadzira Chairman. Musaende vabatsire chete musaende kubatsira vana uri mukurungai uri mukurungai aiwa mukurungai aende kunobatsira zvazvo amukurungai aende unotsigirei iwe ndio baba uyu wakona ngosha negotiate pfuma nini yake ina utoti ngasvike kuno kuti asingafuki dai izvozvo hapana mukurungai anoda kudzitemena pfuma yaachazobhadhara iye aiwa unonegotiate imi chimboita munogarapo vamunyesa toda kuti mupedzeredze zvinhu zvacho manje makazouya musina kuzvipedza zvibude panapa manyora kuti grocery plus zvababa naamai zvii zvacho zvababa naamai mudare muno district tinoda zvinhu zviri specific hatiite zvokuita maassumptions kuti inofunga ari kuda sutu motonyora vamwe vanoti jazi vamwe vanoti hedi vamwe vanoti wati zvinyore zvese zvibude pachena grocery rangonzi grocery wangosiya zvakadaro riri open chii grocery racho chamuri kuda iye mukwasha anoziva kuti grocery kwatezvarachi kurora vahakwacha anoriziva kana zviri nyange kokuroora chako mazuva ano unotopuhwa list kuti mai vari kuda kesi yerice and so forth and so forth ekaka makangoti grocery ka anowigira 2 kg nechingwa chete zvatokwana otouya kuti grocery ka right now verengai tinzwe ningi yacho chokutanga hanzitsvakirai kuno $50 mbonano 100 US gogogoi 50 US chigaro 20 US buramuromo 20 US ndiro 20 mandi nofunga paida wanzo makandinzwani $50 kupinda mumusha $50 matekecha ndebvu $50 sunungura homwe $20 dare $150 mbariro $100 musikana $100 mafukidza dumbu $300 rambi rambi 20 begi 150 rusambo 1300 negrocery nezvazonzi grocery plus zvababa danga 5 mombe 5 danga mombe yeumai 1 saka mombe dzenge dza 5 adzenga 6 okay mukwasha iyo ke uri kutambira rese rakadaro list kuna baba baba uye padhuze mugariro vakutsvaga baba zvakare muchiti takura tano above 18 baba ndevei zvakare mukadzi wechipiri futi haanei nababa wako hasi wababa pamusoro mambo nemakurukota nevamwe vese vari kutobhadari zvichokwadi listi rabva kuna tezvara kuna baba uri gamuchira asi pane pamwe kuti tinoita kuchemera nawo tichichemera nawo sezvinongoita pakuroorwa nekuti pakuroorana kuvaga ukama hwevana kuti pavanenge vakazvitate nsipo kana kupupurire wangu chemai tinzwe pane panhau yerusambo uye panoti kwadza ikachitaura ika kuti ndachirusambo rusambo ikanzi chiya 1300 tinzodzikisirawo papi nepadanga aiwa parisambo ikadzirwa kuti chiiko imufungo sei ndo mafungirawo ka parisambo davanga vati dzikisirawo vaturo kana zve800 nekuti ukama hwevana nekuti hatisi kurambandisa vana atezvara mukwasha ari kuti madi kusvikawo pa 800
ya pana chakaipacho. Okay, 800. Pamwe. Hamusina kuteerera. Pamupesa pachakamirayo. Pamweso kanaka. Kuti ukama wevana kuchendera mberi ka muzukuru wangu ari mudumbu. Madoti yamai. Hai? Ndiro, yakanzi chii ndiro? $20 ndiro. Ndiro ndiro yamunogadzika yekuisa mari vamwe vanoichaja vanoichaja zvosiyana pamusoro chakamira makurukota nevatukuti ipapo pandiro isu timakori kutobva kudando tinogona kuya neplate yedu munogona kuya neplate yenyu marudzi anosiyana togona kuya koimimi kwenyu munotiji atiri kuchaja ipa ava vari kuti kana makwayani enyu maita basa zvenyu tongoisiwo zvedu ipapo parutivi kana toishandisa asi tinge chitodi futi plate mawinza plate mumusha matezvara yenyu munochajwa. Alright, fine. Asi pane pamwe pandiri kuona imimi uyu munhu uyu mwana wenyu imimi ndiye ari kuenda kunosika rudzi uku handiti asi muri kumuti zveshausha $100 mwana kuti nhonga plate $100 ndiye achitakura mimba ndiye achanoshanda uko ndiye achazodididi ndiye achatukisa chingai $100 ari matataura kuti hatizive mati tibatsirwe kuseri adosa kubatanaenda unobvunzawo mwana wacho muna here mbana fine handimukuna zvaari kuita something is happening muruti $100 mamanzi achafamba muchiti yedare 150 muti yedare yemachindi vari kunakirwa nehwawa zvavo aiwa ngapagadziriswa apo tokumbirawo ipapo apagadziriswa nani akutokumbira mani makukumbira inini mambo aiwa pamusoro semakumbirira vaitawa hana kuya natete vakatiti aiwa hana ndinda munoziva zveti kwa mari yeningi yemusikana kana nhonga anobvisa futi ipa pachiti ziso atete mari yakati kana vakoma vake mari yakati ndaroorwa zvinonosara neyapo se $500 apa achitotenga tomaproto twake se $500 ndiye wacharudza mutambo pane pamwe futi aiwa zvirita apana pamwe mbonano $100 yakawanda gogogoi mbonano negogogoi ndokuti chi kugogoi kuti ndasvikawo musha menyu okay gona tsvagareogoi alright ndasvikawo muno ndiri kutsvagawo sadza alright ndo $50 mbonano dzokisai pa 50 dzokisai pa 50 gogo is okay ish yembonano isai 50 pocheka ini 100 alright fine zvakanaka ndakati machinda zvidepends kuti wakawanda ngazokanganisa machinda okay chirega yarakadaro vate mukwasha pane pamwe futi takuda kuvhara list ndone zvakupane pamwe naika good fine uyu akasumudza roko ndiye mukoma wacho herichi mukoma wani uyu okay taura chinzwe mukwasha kubva pakudhimana kwawaita pfuma asi chikumbiro chatinacho ndechedheti panzi 23 musi wa 30 tine nyaradzo
ende nyara dzetona tutana tamboenda makotsi ine munhu akashaya weaccident Aha. vari baba wedu baba wake huyu okay saka tine makotsi atiri kuita tichizoenda munyaya dzomusi wa30 alright alright zvakanaka 3 months from now data chonamira sei ani mapambo ndanga baba aiwa apa kana 3 months from now That's 26. August 1. October. 26 October muri matangisa kupfakanyika kuti kandi munenge matopfakanyika naika zvakanaka mukadzi ari mwana wenyu ari kumba kwenyu here ari kumurume wake ari kumba kwangu ndaende kumurume wake nguva yake yakwana here yakwana eka munofanira kumutsumudza ka kubva kwenyu kuendesa kwatezvarakawo muti taunza mwana mudzimai wedu mukadzi ndaigara naye ndazvinobva Kuda dzimwe nyaya nyowani. inzwai ndiri kuurayira iwewe pachishona pachivanhu unomubvisa uyo wotora mukadzi wako uenda naye kumba kwako mozomutura mako mudzosa kumasungiro obva agara kuti asununga ari kwatezvara manzwako ukarega kudaro unochadyiwa nayo nyondo yapera yachimira kusaina kumbuka Tuo